Azvorwadza. Maybe vakufona. Sorry guys, ndakuudza tikati phone inodonha, mai vanodonhedza network. Andakudzai. Ndodziziva kuti inotodonha. Right guys, yeah. Saka tadzoka handichagarisi nguva yakareba. Nedonha, edha vanhu inodonha network zveshuwa kunoku. Anomaona. Saka guys, inini nhamba dzavo ndaisa ndakuisa futi panapa kuita kuti vanoda kuzovabatsirawo veduwe ukaona basa. Handitika please vabatewo nhamba dzavo ndaisa. Handitika vari kupushwa nemweya mutsvene, Holy Spirit uda kumuisirawo something muma e-wallet avo. Nhamba dzavo ndakupai 065 658 4 63 70. Iyi ndeyaMary. And then imwe yacho tichi 064 200 1731. Tatani zita paya Gertrude. Right. Ndapina kune vanoda kuvabatsira, handitika kuvabatsira ukawana basa, please, in case you got a job, but you get a job mu restaurant pai, handitika ndaisa namba idzo, handitika dzavo vese vari tu. Mary ndiye ushu. Ndiye Mary. Gertrude ndiye akaita mutema ushu. Ndiye Gertrude. Saka pane mutsvuku pane mutema. Saka Mary ndiye mutsvuku, Gertrude ndiye black beauty ushu. Handiti maona. Right. Saka kana muchida kuti muningirire muvabatewo, namba dzacho ndaisa. Handitika namba dzavo ndaisa. You feel like you want to give them something. Hands how bold is Gertrude. How bold? She is very bold. She is, but ane msadziri padhuze. Ane msadziri padhuze manje anochema. The other one is uyu, she's 26. She's 26. Uyu animakona 36. All right. Get to ane 36. Get to ane 36. Ane mwana 2. Uyu Mary ane mwana 1. Ane 26. Patricia life iripo festival unogona kuzoiona yadonhedzwa namama Pati. Anditika. So guys, Anzi Mary needs to go back to school anyway. Akagumira grade 3 ane 26 antangira pai guys. Deyanga akagumira form 2 kana form 4 ya. Kana form 3 zvachita. But Mary akagumira grade 3. Saka pa grade 3 ave ne 26 kuti aende grade 4, oenda grade 4 ne 27. Aiwa zvi. Chera kuchikora kwacho havabvumi. Kuchikora zvavabvumi. Kuchikora havabvumi. Hanzi mwana wako ane makore mangani Mary? Atena 10 years musa 26. Hanzi ari kutena 10 musa 26. Wakatotena 10 musa 26 December. Hanzi akatena 10 musa 26 December. Anmona. Saka ndo kana une basa please, une basa raunaro anditika rauri kuda kuti ofenda isa manhamba apa. Taura nawo. Anditi taura nawo. Tibatsirewo veduwe taneta, especially zvangu inini ndaneta kuti nditsvagewo murume kuti nditi rega ndizorore like right now. Yo ndikudawo someone anondizorudza veduwe ndaneta, ungondibatsirawo because zvakurwadza. Ndogara nchingochema each and every time, but hauzombochemeri pavanhu. Ndongozvivharira odhiyo ndiri hwari, ndongochema aiwa tarwadziwa veduwe. Zvakaoma. Hanzi a course will do for Mary. What course? Mary anogonei? Mary unogonei? Hanzi apa ndoziva na Mary. Haana chaanoziva Mary. Saka anoita course yei? Yekuruka musoro asi kana yenzara. Iyo haidi chikoro kai. Course yekuti chako zvenzara iyo. Ayiningiriri. Ndirai ndikudze ma strengths a Mary ndogara naye. Ari organized, ari neat. Anogarika naye, munhu anokwanisa kutaura nevanhu, ari sociable. Ndo zvandoziva paMary at staying. Saka kosi angatoita ndenzara izvi nezvema makeup izvi.
kuita kuti hazvibudi mustaira kaizvi. Anditi paunenge wafunga ukaza kuti one day unotsvaga cheya yako and then you have your own clients wakutoitawo zvekugadzira nzara kutodi, but zvinoda kuti manje ucho zvinoitwa kupi zvekosi dzenzara izvi? Hanzi Mary anodzidzira. Yes, I think right now kuda chikosi chekuti aite chibasa chemaoko. Saka manje paunenge uchitanga chibasa chemaoko uchinda kuchikoro, let's say watsvaka pamwe pekutodzidzire kuita zvekosi dzenzara idzi chidini, chikafu kacho chida kudyiwa, mwana uyani kachiti mari kumba uzodii manje papo? Because imwe problem yandinayo kune kwandinobva inini kwabereki vangu vese ndini vakati soti pari zvino SIS MELLY vanofonera inini mwana da mari yechikoro zvese vanokufonera inini, nyange hanzvadzi dzangu dzacho dzihombe kwandiri vanongoti kwandiri inini, zvese vanongoti kwandiri. Saka zvakaoma. Hanzi rent yako imari per month? Hanzi marent enyi mari per month? 1.5, 1.2 it's my sister but 1.2 tinoshare tiri. Womoshare muri 2 sabo bata 1.2 moita 600. Oh, okay. All right. Yo. Yeah. Guys, varuda kubatsirawo guys. And she's the breadwinner. Yes, she is. Varuda kubatsirawo guys. Ndaisa ningirikiri number apo. Unoda kumbhadharawo kuvabva vanotoshandisa share 32. Ndosaka vauya vari 2 vakadai. Unoda kubhadharawo rent yemwedzi unoyu January kana February. Guys, number ndaisa please. The good thing is vari kutoshare vari 2. 1.2 ino vakavhirawo February. Iwo Mary chichaga panoitwa anziko zvemachips zvakaitirwa vaya. Zvemachips zvinonetsa kuti vazviite muno. Vana munogara mutaundi kaini? Mogarepi? Kunoriti. Kune pekuti munoita zvemachips izvozvi kana zvakawandika unoriti yakazara yakawandirwa. Kwamunogara kuituko kuti mungaita zvekuisa anzi mauye iwayo. North is close to town. North is close to town. Saka munhu akafamba kudai so ane akatenga manhingikira apa akadzokera machips nechichi zvese apa akadzokera. Andimaona. And I like the other sister, she has a positive things to say about her friend. Yes. So guys, ndaisa number. Acho usimba andina hangu chikoro but usimbo kuti ukandichiita chakati andina chandisingagona. Kana basa remumba izvozvo ukanditi cleana mumba nditocleanera zvekuti unotoshamisika. Ndinogona washeni zvese handina chandisingagoni hangu. Vanoda chero basa Petronella, chero basa. Vanoda chero basa. Handina chandisingagoni. Handisi munhu ane usimbe because kumba kwedu takakura tichitimba nemaoko. Todyara nemaoko, tosakura nemaoko, tokohwa nemaoko. Ndizvo zvatakakura tichingota kumba kwedu. Taitimba, todyara, tosakura, tokohwa nemaoko. Faith Motsiyana ine zibenzi riri mucomment section zimurume iro riri kutaura zvatisingazivira. Imbosiyana nezimurume iri rinonzi Alex Chiduvhuro gwara newako. Iwe Chiduvhuro iwe. Chiduvhuro benzi remunhu. Iwe Alex Chiduvhuro benzi remunhu. Unondiziva here iwe? Ini ndini ushu. Uri benzi remunhu dakukublock. Ini ndini ushu. Wandiona? Haundizivi patiri kumhanya kutaura. Haundizivi. Ini ndini ushu. Uri kunzwa? Ndini uyu ari panapa ushu. Ndini ushu. Zibenzi ndakuchikublocka manje. Ndauda kuchikublocka because unotofarisa. Wakutorasa muswe. Tiri pama 10 days saka ndikufambe pane vanhu. Usara ndikufambi. Ini ndini uno ushu. Andichika musikana wari kutaura nezvakane trouser rake rakacheka makumbo kwawo. Andichika guest yedu pano. Andichika rega ndichomubloka ndambotanga ndamufamba zvino ndatozofunga ndiri pama 10 days. Anomaona? Gatitori bloka iri zigudorinde iri. Nyoka yemunhu. Dari bloka. Hatozivi zvaari kutaura. Hatozivi zvaari kutaura. Uchatora ma screenshot emunhu. Andichika usingazivi. Asi iwe wakakurira kupi iwe unotadza kuziva kuti bhurugwa rakabvaruka rinopfekwa. Ini yatoriraita akapfeka rakabvaruka makumbo. Indotopfeka rakabvaruka kumagaro kumasure kugaro rinenge ritori panze. Because ndo zvandofarira ndezvinodiwa nemurume wangu. Kwete vana gara newako. What is gara newako? Nyoka. That's delete. Right guys. So guys, nami ndatomublock ndiwadzoblock ndiboblock vanhu pano. Ndatomublock.
Mina utivigira meza tipa ma 10 days. Hey, kuda tikangasira page tichitanga 2021 zvakanaka naka naimi. Right guys, saka warida kubatsira anditika ndaisa number. Anditika ndaisa number. Anditika mobva madi mobva ma batsira anditi dena vanoda kuningirira kuisa ndaisa number mobva madi mobva mavabatsirawo. Please, you had said stories here, so iwe chichaga panoitwa zvenzara nditi tsvaga panoitwa zvenzara undizoti mari kana zviri ko like vanogadzira nzara vari masaluni ava anditika havagoni kukudzidzisa here like votaurwa navo ivavo and then wodzidzirwa ipo wodzidziswa ipapo chibvunza. I'm willing to pay for you. Chiunzwa kuti tinzoti kana vari reasonable chinzwa kuti vanoti mari kuti musaluni vari kuita nzara kudhara okudzidzisawo iwewo pane kuti noti tikataura zanasobheitika ma 20,000 vanokutsvagira basa kana wapedza zvako kuita zvenzara but ma 20,000 that will be too much. Animaona hanzi geti wanted to say ari kupi geti handisi kumuona hanzi geti atane mapepa. Okay, hanzi geti izvi indototi geti ndakangana kasata mupapanapa hanzi geti you want to say something. Ndakaita certificate in agriculture pandakagumirawo hangu unogona zvokurima saka unotoda plus vamunangagwa tine munhu anoda plus kumushako. Please mupewo plus. Onai vana venyu vatambura munangagwa vana venyu vatambura kuno kuSouth Africa kunzvimbo dzakasiyana siyana vachimira mumarodhi vamunangagwa kuti tine vanogona kurima vapeiwo mapurasi varime. Tinavo vana venyu maZimbabwe ari kutiza kune dzimwe nyika chinotengesa muiri vamunangagwa ndinzwa iwo chiemo changu. Please paiwo vana mapurasi vaone kurima vanogona kurima vakaita zveagriculture vapewo ningirikiri mapurasi vedu washare life vamunangagwa ivaiwo kutaura kwedu inzwa kuchema kwedu kwete uyu anodzi zivu anotivhairira nechinonzi chivhentilator tikaitenga totenga vhentilator nei uchionaona kuZimbabwe vachiuya kuzotsvaga kurarama kuno kune nzira dzakasiyana siyana utitaurira zvevhentilator. Tibatsireiwo vaEDfe tibatsireiwo vasikafumo tibatsireiwo vana venyu ava vari kuno ava. Please tibatsireiwo vana venyu varime mupeiwo purazi muchekereiwo purazi adzoke arime. Please wakaita agriculture guys anotonyatsa rima mavheji kana makabeji kana chiya kaita zvinhu zvake and she can be a manager papurazi. Hanzi une certificate yacho? Hanzi ndinayo. Anayo certificate anayo guys. Hanzi certificate ndinayo. Certificate ndeyemaningi mangani marende yawo ndiyo yanyorwa ye 1,200. Hanzi they also need counseling because they are broken inside. I think let's start by finding something chakuti vaite olugawo and then if we can get something chakuti vaite antika then in the process yobva vaita counseling yacho zvese. Andimaona statesmen vari kubhodha vakanyarara tisi kutaura zvekubhodha isa vasi kuita noise isi ndava indakazvimiririra zvari kubhodha mwe nomwe ngazvimiririre indakazvimiririra uye vangada kumiririrwa nemunhu wani vari kubhodha kuti havana muromo indazvimiririra munhu nemunhu ngaafambe neyake. Vanimaona muna munhu ngazvimiririre atauri navo munangagwa indatoziva kuti life ichatosheya ichatofamba. Ngavatipe mapurasi vana varima ava handiti maona. So guys muvabata anditika I can see mari kubvunza kuti marenders and what guys number ndangoisa imimi chivafonerai number ndaisa imimi chivafoneraiwo mutaure navo chivafonerai mutaure navo number ndaita. Yes Chiera, yes we must unite as a nation. Antiona we must unite as a nation tofana kubatana. Hanzi get it can be an agronomist. Yes aiwa sasha hazviti zvokuti vavhure kawashi vopfeka mauya aiite kawashi havangaigone kuno kumakawasha akawandisa maprofessional kawashis chaicho havangazvigone. Zvenzara izvozvo ngavaite zvenzara izvozvo izvo nebeauty. Saka kana une purazi uri kudiwa manager guys hanzi une certificate chakugadzira CV
uyu ndiye Mary ari kubvunza kuti uchani uyu ndiye Mary uyu ndiye Getu uyu ndiye Mary kana wakufonera musazokanga wamastenyu anditika okay so guys CV yacho ndichapiwa anditika and then modi vafonerawo muchitaura navo guys anditika urida hard copy kana soft copy CV unongogadzira CV unoona so guys ini ndakuinda ndo mamwe mabasa anosangana nevamwe musajaje maona zvandogara ndichitaura do not judge somebody you don't know what those people are going through musatega kumhanya muchijaja muchituka vanhu zihure zichi you don't know their backgrounds you don't know chakavapusha tasvika ipapo you don't know what they are going through tanga wanzwisisa their story before you quickly judge nzwisisa story yavo first gara navo pasi if you're interested you ask and you might find kuti most of the people vanoituka vanhu vanoita zvavanoita vanodii vane maissues avo and they pray to the next person ari padhuze navo kuti the easiest target votanga kupedzera shungu dzavo ipapo but ukazogara navo pasi you can find shocking things anisasenda maoriginal certificates yes atoda mafotocopy you might find kuti vanenge vachitoneva shocking things zvinhu zviri kutovanisa zvakawandisa and now they find solace in kushauda kupopota kutuka kuita sei people they go through a lot andimaona they go through a lot mukanzwa chero pachitukwa iwewo chitukwa usati wamhanya kuti ndinopindura munhu iye ari kundituka tanga wazvibvunza kuti zviri normal here kana kuti hazvisi normal because I do believe inini kuti kana tichinge tatadzirana handitika zvisiri zvekuti kwanzi pane maissues andinawo ndinouya kwauri and I'll ask you nice Cynthia pane nyaya isiri kunobata zvakanaka yakadai andikaona ndo munhu asina maissues but ukandiona ndichikuvhurira live button kana kungokutanga ngoti mucomment section ndakuti nachera musoni teki naye guys musati majaja imbouyai mutibvunza kuti SIS MELLY are you okay there might be something that I'm going through chamusiri kuziva handimaona but because chera musoni ari mudhuze ndakutoti attack teki naye andichimaona saka before chero ukaona uchitukwa zvakaita sei usati wamhanya kunopindura sometimes it's not worth it kuti uti moto nemoto ask yourself kuti zviri right ari no zviri normal here kana pane something chiri kumunetsa munhu pamwe ane problem yanayo kunyarara is gold silence is golden indiri munhu asagona kunyarara mozviziva kuti taifisana kumapena mozviziva imi guys but kubva gore rakapera I've learned to keep quiet and I think apo motopa ndipo medal yangu gore kana rapera because ndakakunda pachikamu chicho ndakakunda ndokwanisa kunyarara kutoseka hangu ndototi mhene mwari dei mamitirawo nyasha kutonamata nezvazvo kutomunamata kuti mwari muitirewo nyasha muitirewo mupewo pisi zvaari kutsvaga mukati memwoyo wake dei mamugonera kana moita maawa dzenyu musakangano kundipawo rekukunda ipapapa because ndakakunda handichimaona so guys ndoda kutendai thank you very much and I hope muchavafonerawo vasikana ava muchitaurawo navo muchinzwawo so first iwe CV please tibatsireiwo uyu wenzara ndichaonawo kuti tomubatsira sei andichimaona so guys thank you very much ndokubatai hanzi kanda life nhingikiri Leon ukuti chi hanzi kanda life ye dako kwa tisikukunzwisisa isisi Leon Davis we don't know it seems as if you're a ghost account you know what Leon Davis ka ukaona 2021 uchiri kuoperate ne ghost account and wanting negative ka sit down my brother pray to God unoziva mwari akuna nasingazichero muro yanozati mwari ariko andiona uzvibvunze mwari kuti am I normal munhu wechirume vamwe vari busy kuenda kumabasa tsvaga mabasa I'm doing this antika to people that I don't even know definitely there'll be something wrong with you 2021 doing negative I've seen varume vakawanda they stand together but ukaona uri murume anoda farira kuenda kunogwa hondo mukati mevakadzi uchikuchidzira uchifarira zvinhu zvisina basa mukati mevakadzi then there's a problem anditika unenge uchitori neproblem iwewo pachako andichiona unenge uchitori neproblem iwewo pachako saka zvoda kuti iwewo pachako uchitaura namwari wako mubvunze kuti mwari zviri normal here kana kuti ndakutopenga uchaona kuti pamwe wakutopenga antiona varume chavo chaivoka ativasi vachidaro unless kana vavarume vati kungonawo mazano variko vanenge vachi ameno andiona because haunga uti uri murume uchioperate neghost account then you have a problem munhu wechirume kugara pasi kugadzira ghost kuti ndakucreata ghost ndida kunoona magaro evanhu ndida kunoda then there is seriously a very big problem with you hachitodi munhu wechirume ari wangu murume ndikadzana zvaari kutaka nditonyara kushaya pekupinda kuti shaya pekupinda varume vanovereka manyusipa chona bhoroko tatoziva
akanyora pauro pake vanhu varipo vana TC chiora tinoenda kunokomenda mabhozi panonyoka zvinhu zvine musoro majokes hatina mbona maghosti isu vachinyora sina basa hanzi da kubhadhara renti yavo mahlamini monica vambozorora ndabatikana alright mahlamini ndibate kunhingirikiri can I have your number kwadi kubata alright wana ndibhadhare nini no problem I'll go and pay rega ndikupe namba yangu right ndakupa namba yangu mahlamini iyo thank you very much God bless you ndakupa namba yangu iyo ndakupa namba yangu iyo ndakupa namba yangu iyo Monica uzondibata ku WhatsApp kuseri and then ikaradandi I will go together nevasikana vacho tonobhadhara pa live muchiona for time January makabhadhara kai yatu ya February kai hanzi mumbosorora maita basa Mwari wakukomborerei maita basa zvechokwadi matibatsira maita henyu hanzi kune manigram here manigram iriko manigram iriko vabatei mafoni number avai vabatei zvemagosta brembo vina handimazivi ndi anomaziva ina handizvizivi thank you very much guys thank you very much vatambadza mako avo manigram vanayo ukangovafonerei panhamba dzavo idzi mukavatumira kumanigram vanonotora Mwari awedzere pawatapuza thank you very much maita basa maita henyu hanzi mumbozororawo mumbozorora mumbovaitawo kana vhiki makazvivatira kumba makazororawo henyu muri kumba hanzi can I take you out my sisters yes you could say no yes you can take us out you can take us out but ari muno here anogara muno muRustenburg vasikana vari muRustenburg ava iwe uri muRustenburg here Messi mimi mtikani are you in Rustenburg chitora namba dzavo alright chidomo naNathan chitora namba dzavo Messi chitora namba dzavo then uzobatana nawo kana uri mudhuze muno moenda kulunch ombovaendesawo kulunchiwo kana kumameno Matilda I don't know hanza we hope no grocery ini ndakuchitora screenshot ndakuchitora screenshot kuitira kuti ndocheta follow up ndatora screenshot ndatora screenshot hanzi ndichabatsira negrocery rekuti vadye muri kumba makazorora chokwadi aiwa tinotenda aiwa maita basa maita zvenyu saka paita rent yeFebruary paita grocery paita ada kutorai out kuenda nemi maita basa Mwari akukomborerei awedzere pamuchatapudza amen so yeah thank you very much right guys number ndapina vabatei andichika please vabatei hanzi manigram inoda passport pana nepassport here iwo una yakana expire handizivi hangu kuti tinofamba sei panoda passport panoda passport iri valid okay hanzi namimi ndiri kufa ways ndokutumbira transport moya kunoko ganitore mascreenshots ini changu kutora mascreenshots chete ichangu tinongotora tinouya ndinongotora regai vaitiwa nevoto chekuti vawane chekuita vashandise maoko avo varige kushandisa pakati handitika vashandise maoko avo first handitika vawane zvekushandisa maoko avo then obva vasiya chibasa ichi inogara Rustenburg kandi ndongotenderera kudai pano ndavakuziva posto yavo ndakangokuona ichete ndotouya kuti kwaimi vasikana imi haufazve makuitei pano ndobva ndakuexposa yekuti aiwa kamakabadzigwa makuramba muchiya panapa sei chindaita zvamakainzi muiteita izvozvo right guys vasikana indakuenda ini saka imimika nhamba dzeindaisa nokubatai kana anenge pane akondiba arikuda kubata imi muturinise uyu werent atoda bhadhara rent akanipa mari yacho ini ndinongouya pano nhamba dzangu ndakupai handiti totaura kuwhatsapp nhamba dzenyu ndave nadzo tongotaura kuwhatsapp ndokudza kuti muri kupi moya monditokutorai panapa toenda kumba kwenyu kwamunogara ndise ndameka sure mutabhadhara renti yacho asi inini futi kaini ndinemba parara ndobhadhara saka wakuda kuidzokera kuZimbabwe ndichongotsaurawo kuti maybewo kana zvinzvenzi zvenzara zvakuda ndoenda kutsvaga mari yetransport kuti zviende kumba kuti zvakawanda zviri kunoko zviri kuharare
kwadi kuchivhara nokuti iwa handi kuda kuti hazvebusiness kunoku kana zvazoita watanga kuita kwagona nzara kana diwa wafunga wakudzokera kumba ndipo unotsvaka pekuitira muharare wotora zvinhu zvako bhegi anditika wotora zvinhu zvako bhegi then zvodzoka kwaiko zvino you don't need to pay that imba iyo iri kuharare iyo ikusina mari kuigara nokuti kosi yacho pamunogona 3 months kana 6 months anditoona saka uchingobhadhara chizobudi manje anomaona right denda kutaridzai vakawanda vasikana vacho vanomira panapa but mari dzakasiyana-siyana zvino vari kure vakawandisa ndo varume vanenge vakatomiri vakadzava ava gatitori vari pamberi peda vakudisa vakati kwati nemadziro vanenge vachitsvaga vanhu vavo vanenge vakatomirira vakadzira sekusvika kumusoro saka vanenge vachitsvaga vanhu vavo here maclients avo kana tichi saka vari kumirirei vachikutidza kungonotora kuda vanenge vachinyanya vanenge vachida vanombotanga vaona vachitsvaga munhu vari kuda hei allright endagona kubuda panze ndataridza vanhu zvinondohlapana panodiwa panapa asi izvozvo zvemavhidhiyo havazvide futi pano wavazvideka nokuti ndaibobuda ndongodaiso chifoni vanenge vasingaoni vangoona muri kungofambawo kana mazvikwanisa inda ndinamborejesta manigram ini ndokuzvitira inonzi anondibata kuseri ndomudza toanoita sei inongoita zveworld remit bank transfer ini hanzi vari kuita window shopping saka ndingachidambutisa kana chida magaro kana chida mazamu kana chida slender anditika then ozononga saka ritochaka vose kusvika kumusoro uko vose ende vari vanda zvinhu mai mwana ngembutisa mabeyo kwangu vodaro vakamira mumadziro vakati kwati mumadziro asi ngavamanyisa pakaoma shiya indaishafunga vanhu vakazvimirirawo mebhizinesi vari kutoitawo izvo vari kutoita window shopping zvino vachavaona nguva iwa vanoda ende zvinhu zvacho zvakaoma hei napakaipa mumwe anotoswererazve anotosvika kuma7 anozotanga kutozotora maybe kana kuma3 kana kuma4 achingotarisa akagara pana achitenderera murestaurant anenge achinyatsvaka kaita sei vanoda kupengerwa vanoda kutanga kupenyerwa usikatsehe ndivaziva sozizimaso zangu ivavo kavona kuri munna ulivaletsa kwapili vile hauri cheki kuri kuetsakala wari compliments wena wari uyetsang mudhorobhong covid akina chelete mangitshoni so utopanda stakonle ke batla shelter mabona emaboni mabona ka tima joma kena chelete nna serious olomoke malume uteng I'm sure akitse o ruile kae maybe uteng kontlong oko kae akitse yana who are you going to steal from ke batla shelter wa bona le moya etsa go bereka kaitse kwanyiwa ke January ne akana entsiwa itse mara utla ithusa wawana yena eitla kutusa nyana ishap ne ke na le malume maloba ise serious embola isebiyana before biyana ba botswalla serious malume yana o le batswetse ba re bapola le ka di 16 mara ke beke tla wasa ke next week at least kusiya motho o tlosa mayo reka 50 rand akere bana ba kae ba teng kontlong tse gore ba godile ba golile ke tla batlisa ba bone se tseleleng ke ka lengo tsara ke tele akitse anytime ke ta bolla malume re o ba direla price ya nambonse photo wa ntlo besana a jantse fatse kwana ana mile mauto a jeke ubumbulelele utlotla ke tota go sana alright sharp sure man sure right ungovhunduka nomutya anozikanwa panapa anozikanwa ndurura nekupedzisira anoti umbavha goti ustabhoni kurova vanhu kubaya nemapanga kudii very stubborn but iboys rangu iye nechitavo chiri pasi petenda chinenge chiri pasi petenda zvimabhuru zvavakazoita musi manje vaona kamotikari yangu imwe jipi aya mune vana imomo ndine mwe jipi yandinayo so saka vana vari mujipi imomo handiti vana njodzi yangu vakapaka musoro saka iye vakomana ava vane vakomana vavo venyaope vanofamba vachiganga mota dzevanhu handichiona saka indozviziva handiti because vaimbondiudza saka ndobva vanandobva vanopaka kumota iko kumusoroko
icho ichi ndobva chatuma chidiki cheapo chitavo icho mbva chatuma vakomana kuti mota inokiwa ende munovhura mbavhura bva uba school bag nemabhegi mamu nefoni nechichichichi ndobva vana vadzoka chemanzi bhegi rese rabiwa ndikati ndoziva munhu ane vakomana anotora ndobva ndangomufonera message ndikati iwe sha vanhu vakatora bhegi remwana wangu ndikurida bhegi roro ischool bhegi mune mabhuku ndikurida bhegi roro mangwana takaoneresa kuchikoro kuningira chikoro uko kugedhe rechikoro ndikati foni hauna kuunza ndikuda foni chikanzi ndatotengesa foni mamani ndatotengesa foni handauziva kuti ndeye vana serious ndabhaiza mota ndikati mari yangu akazondipa 1000 yefoni akazondipa 1000 yefoni kandokutamba rafu ndoda 1000 apa vanotamba rafu apa vakomana vanoba zvinorwadza ipa vandikunonza kuti kaenda ndakuzotsvaka kutsvaka kwake kuba ipa ndisana muti 50 rand chaina notenga magesi acho kuti hana kuona magesi ina notenga magesi haina havandibiri zvavo haina havandibiri ndibira havandibiri ndinobiri kana nchibigwa ndobigwa nezvakomana zvavo zvinenge singandisiyi zvavanotuma zvezvimanyawo pepo izizvi hai nzvimbo yesatani panapa inzvimbo yesatani chaiyo panapa yasatani chaiyo panapa inzvimbo yasatani panapa. So guys, ini ndakuenda ini chechibatana pafoni andichika alright iri bo alright sharp alright iri bo asikana tobatana pafoni namba dzaanadzo alright bye bye. Right guys, Natasha ari kundifonera panapa wemaorange. Natasha ari kuti kwanzi kune mainini wake vasvika vekupretoria handizivi kuti kune nyaya yeiwanzi nyaya yanezuro yekunetsa iya ndigai ndinde kumba ndagarisa panapa ndinonzwa handichika vaenda vasikana ndigai ndingonzwa ndinonzwa kuti nyaya yenchinda kumba and then ndozokudzai vangavhura windo ndobigwa panapa pane mbavha ndobigwa nezvakomana zvemanyope zvinenge singakuzivi izvozvizvo zvasingakuzivi zvinokubira zvimakuvinyopepo izizvi. Aba barudo kuzotenga wa rudo kuzotenga kaitwana koyeri kuti tichiko tichida kubuda hanzi panonzi pa ipapo panonzi pa IS panonzi pa ndovanomira mahure ose ka irodzi nitosikama inonzi kwangoti estate muna Rustenburg inonzi estate road inosikama mira ndikutaridza ndiri mota kavanga ndibvunzi kuti kai maita kamera ndiri mota ava vasikana vese muri kuona kazara pavo afu vanenge vakatoshama zvavo afu muri kuvaona ndichika afu vakatoshama handi muri kuvaona afu muri kuvaona nditi afu handita laini mai mwana anenge akatita laini mirai ndikutaridze vamwe apo mirai ndikutaridze afu muri kuvaona ka muri kuvaona ndichika afu muri kuvaona nditi mirai ndingoti sekuti ifambei mugovaona zvakanaka. Ava varume vacho vari kunzi vari kutenga vese vakamira mumadziro vose vakatenga wako ndo vari kutenga vese ndo vari kutenga varume afa vasikana afa vaona kavasikana vaona afa vose avo muri kuvaona ka vose avo ndo vasikana vacho vese ava vamwe avo vanenge vakamira both sides uku neukuku vanenge vakakavha both sides side uku nekuside uku kwese vanenge vakamira ipapa 24 hours service vakamira ipapa mavaona ka mavaona nditi did you see them mavaona nditika dati mudzidzewo zvinoitika mukati mekurarama mukati meupenyu tichange tichifamba 2020 ningirikiri 2021 kudai so tichafamba tese kwakawanda lockdown ide yanga isina kuiswa tandine maplans ekuinda kwakawanda chaizvo but lockdown ndo ichati restricta manje handitika ndo ichati restricta iyo lockdown saka patenge tichifamba ngwana ndagoba ile but ndichinda kunzvimbo ikoko tinoinda koko handitika and then mwe mchidi
muchinzwa nyaya dzavo muchifamba, especially vanenge ari edu mazimbabweans aya, muchinzwa kuti reason yaita kuti vazoitira zvinhu izvi kunze kune dzimwe nyika chii. I hope zvinhu zvakadai kana chizviburitsawoka, even vakuru venyika vanenge vachiona, I hope vanenge vachiona vanosanganawo nazvo, voona kuti vana vatambura kusvika pakaita sei, kusvika pakuti vakuita izvozvizvi. I hope kuti vakuru venyika vanenge vachitozoonawo, antimaona. So tichange tichifamba tese tichienda, anditika tichienda tinavo vakomana venyaope vekuzimbabwe, vana vadiki varimo munomu, ndichavatsvaga. It's just that ndichavatsvaga because ndongoti bamnini kuti bamnini vaya ndofamba navo vaya bamnini itai kuti munhingirire we want to target vekumusha kwedu, because tikatargeta vekune dzimwe nyika aibude, and they will never even agree to speak to you. Anmaona, they will never agree to speak to me. Saka vekumusha kwedu vari nani, because tiri kuitira kuti kana kuchinzi vanobatsirwa, anmaona, president vachaonawo vozofunga kuti awo plan vanenge vakatarisa, anmaona, president vanenge varipo vanenge vachiona. Varume vanenge vakazara vese vekuzimbabwe, vese vemuno, vese varume vanenge vari mumadziremo muya vose vanenge vakatozara manationalities ese. Kuvakadzi futi semufanana, mazimbabwenzi ndo atowanda manje kunoku. Mazimbabwe achi ndiwo awanda murodhimo muya mazimbabwenzi ndiwo awanda, ndiwo atowanda. Andimaona, mazimbabwenzi vakadzi ndiwo atozara manje muya, andimaona, ndiwo atozara. Zvonzwisa tsitsi guys, only a fool will laugh at this. Andika kana kuti munhu asingafungi ndiye anogona kuseka zvinhu zvakadai. Munoona zvandokudza kuti mararamiro edu akasiyana, anditika akasiyana ende background hatizivi munhu kwaakabva kuti zvakafamba sei, hatizivi munhu zvakamuseva kuti chakaita tasvika ipapo. We can only find out kana nekunzwa nyaya dzavo kuti zviri kufamba sei, and let it be a lesson. Ngatisangonzwa zvoguma kungotanzwa nyaya dzavo zvapera, ngaiite lesson, anditika let it be a lesson kune vamwe vechidiki vari kufunga kuti ndinoda ndanomira murodhi ndatengesa manhingikiri muviri zvine mari, uzive unzwe. Kana vamwe voti kwaita neta iwe uchitika ndida kuenda kurodhi, then amenowo kwauriwo, then tiendawo kune vemadrugs futi vakomana vemumazimba. Mona zvinofamba sei guys. Data rangu rakupera panapa, ranga riri repadei, data rangu rakupera. Saka guys inini hangu ndokudai, ndakuenda kumba. I love you so much guys. Take care of yourselves, bless you. Mangwana tukuenda kwa comfort, asi mukwana ndadzoka nhasi fast zvinda kuenda kumba kudai tiri mulockdown ka muza kuti panenge paita nyaya inenge yatongonzi ngaipinde padariro fast. Besides that tobatsana mangwana tichinda kwa comfort, mangwana tichinda kunoona comfort, tagarisa tisingazazi kuona comfort, anzi akadzoka kubva kuZimbabwe. Tombonohwawo kuti vakafamba sei nekumvura, vakapinda sei, vakafamba nepi, timbonohwawo gwendo gwavo, tichimbobvunzawo comfort kuti Christmas vakaidla sei, tichinzwawo kuti vakafamba sei, nokuti havana mapasipoti kamai comfort. Munoenda nepi, munofamba sei, vachitiudzawo kuti zvinofamba sei, handiti tichiteerera. Saka guys ini ndakuenda, handitika bless you. Musakanganwe kuchero kufonerawo vasikana muchingovasimbisawo, just kungovasimbisawo kuti all is well, zvakakosha. Just call them and say to them, you know what, all is well, God is in control. Kungovasimbisa guys. We are known as a page of love, so let's show love to others out there, despite the fact that ativazivi tasitavaona, the fact that vataura taishora neshona, zvakakosha chaizvo zvitereki izvozvo, zvakakosha zvisingatoiti. Unaona, kungovafonerawo moti muri sei vasikana, takuona iwo palive paya, mufunge ka all is well, Mwari vakuitire zvakanaka, don't worry, zvichanaka, mongodaro. Unaona, zvinobva zvangoitawo nani, unaona, zvinobva zvangoitawo nani. So guys, bless you. I love you. Thank you, Pamela. Hi. I love you guys.